Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndi wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku-Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, chingamidzai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinotenda musoro wedu wenyaya kuridzwa kwehwamanda yechitatu part 8. Blowing of the third trumpet part 8. Tiri kudzidza bhuku razvakazarwa. Taakuna zvakazarwa chapter 8. Taamu segment yechitatu pakudzidza kwebhuku razvakazarwa mukoma. Rinonyanya kutaura nyaya dzakaitika kubvira Jesu achienda kudenga kusvika paachadzoka. Saka nguva yese iri pakati apa yakadimburwa kuiswa muzvikamu 7. Saka patinenge tati blowing of the first trumpet, chikamu chekutanga, second trumpet chechipiri, third trumpet chechitatu. Mungade kuudza muteereri kuti chikamu chechitatu makore apa? Chikamu chechitatu panoridzwa hwamanda yechitatu apa ndo makore kubva kunana AD 313 313 tichienda kunosvika kunana AD 500. Yes. Saka chikamu ichocho zvinoitika pachikamu ichocho mubhuku razvakazarwa manje zvinonyorwa iri mifananidzo. Saka mufundisi Rhodzi vachativerengera panoridzwa hwamanda yacho yechitatu kureva kuti patiri kuudzwa zvakaitika paperiod yechitatu zvakanyorwa iri mifananidzo. Kana vaverenga vachatidudzira mifananidzo iyoyo pana zvakazarwa chapter 8 verse 10 neverse 11. Zvakazarurwa 8 pavhesi ya10. Zvino mutumwa wechitatu wakaridza, nyeredzi huru yakapfuta sezhenje ikawa kudenga, ikawira pamusoro pechetatu chenzizi napamatsime emvura. Zita renyeredzi rakanga richinzi chinovava. Ipapo chetatu chemvura chikavaviswa, vanhu vazhinji vakafa nemvura nokuti yakanga yavaviswa. Nyeredzi huru, a great star falling from heaven, yaipfuta sezhenje, yanzi yakawa ichibva kudenga, ndobva yaskodonhera on 1/3 of rivers, 1/3 of springs. Hanzi zita renyeredzi inonzi chinovava. Saka mvura yacho yanzi yakabva yavaviswa. Vanhu ndobva vafa nekuti vanga vakunwa mvura iri kuvava. Muri kuona kuti mifananidzo kakutaura kwacho hazvizi zvinhu zvinoitika zvekuti ubva wati kunonzi kuchadonha nyeredzi dzichidonhera ma-third emvura. Mufananidzo mukoma, mufananidzo itakaudzidza uri kureva kuti kudii? Mufananidzo uyo chiri kunzi nyeredzi huru inomiririra utungamiri hwamachechi, utungamiri pakunamata. Yes. Saka kudonha kwakaita nyeredzi huru inkunzi chinovavai, kuputsika kwakaita vatungamiriri, yes, kubva pamirayiro yaMwari nedzidziso dzechokwadi dzemubhaibheri, vachitanga kudzidzisa dzidziso dzakatsauka. Yes. Vaitungamirwa vacho vaiparidzirwa nerombo rakaipa vakagashira dzidziso dzakatsauka idzi. Saka vakasara vonamata asi pachimiro chepamweya vachinzi vafa. Thank you. Pamweya. Thank you. Pane vara rechirungu randakadzidzisa mukoma kusamaraiza zvese zvavataura izvi. Ngandoona kuti vachiri kurizivera. Ndakavaudza vanoona vari kuedza kutsanangura kuti vadzidzisi vakabva pane zvinodiwa saka vaidzidziswa vacho ndochimiro chachamuchechi. Ndakakupai rimwe word resimbu mukoma rinosamaraiza zvinhu zvese izvi rekuti kudii? Rekuti apostasy. Saka blowing of the third trumpet, era of the church apostasy.
ndo chechi payakaita apostasy kubva pane zvinotarisirwa naMwari ichienda pasaidi. Ndo period yakaitika apostasy muchechi. 313 AD tichienda kunana 500. Apostasy hombe yatakaona pahurukuro yakapfuura ndeipi mukoma? Takaona panyaya dzechimiro chevakafa. Kuti Mwari kana achitaura padzidziso iri correct yeBhaibheri inoisa pachena kuti munhu kana afa anofa zvemashuwa shuwa. Right. Kufa zvemachokwadi zvamazviro kwazvo ndokuti kana afa haachazive zviri kuitika pakati pevapenyu. Right. Haachaone, haachanzwe, haachafunge. Asi pane pfungwa yakauya muchechi pakuridzwa kweHwamanda yechitatu inosakurira manzwisire ekuti munhu kana akafa anogona kunzwa, zvakare anogona kutokomuniketa naMwari. Iri pfungwa yakatora pamashoko aSatani. Takaverenga kuna Genesis achiti hamunyatsofe, munofa yenyu asi hamunyatsofe. Saka mucheche makatanga kunamatwa vanhu vachitodaidza kuvatsvene vakafa kare, vachinzi vasvitse kuna Mwari. Minamato iri kuitwa nevapenyu. Minamato iri kuitwa nevapenyu. Modern version yachona kana ichingotaurika zviri general, even mumaraini kana mumachechi, inenge ichinzi chinofa inyama mweya haufi. Saka muchiona vanhu vanobva vatoita nziyo dziya dzekuti shandira mweya nyama inoora, but iwewe shandira mweya. Yakatokurumbira, inotori nenziyo dzinonakidza dzidziso iyi, but yakaenda parutivi. Handizvo kudzidzisa kweBhaibheri. Kune dzimwe dzekuti pane kapo kanoti mumureverere wakaboka ngoma ine yechitorira achiti ave Maria revererai mwana wenyu. Animazvona hazvinei kuti munhu anga ari wekuchechi. Kudzidzisa kweBhaibheri ndekekuti kana afa munhu atofa. Iyo yamuri kuti song inonzi Amai Maria revererai mwana wenyu, kungoti hamusati manyatsoatenda namuka. Isusu tichiri vechidiko kuti panhamu panoimbwa payaka togona kutochofa kusvika pungwe mukoma. Saka song iye ikatangwa aipere. Inenge yakutozoenda mberi ichinzi kana mobvunzwa muti ainamata. Saka pfungwa yacho ndeye kutofunga kuti Mai Maria vanopinda mumatare ekudenga. Vane kakutaura kavanotoita naJesu. Saka uyu please mureverereiwo apinde. Saka inenge ichiti Mai Maria wacho kura kuti havana kunyatsofa. Afa wacho futi ari kutonzi haana kunyatsofa, mubatsireiwo apinde. Saka zvinosiyana nekudzidzisa kweBhaibheri. But apostasy yakadai yakaitika kumadark ages. Musanongedzere mufundisi wenyu, musanongedzerawo even isusu tiri mustudio. Mwari anouyisa zvidzidzo izvi kuti tigone kuita macorrections nesimba raanotipa. Hatitsimbidzirei kudzidzisa kweBhaibheri. Muparidzi chapter 9 verse 5 na6. Muparidzi 9 pavhesi ya5. Yes. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. Kunyangwe nomubayiro havachina, nokuti havacharangarirwi. Rudo rwavo nokuvenga kwavo negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo. Havachinomugove nokusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Saka pfungwa yatinoda kunyanya kufamba nayo nhasi mukoma ndeyekuti vakafa havacharangarirwi. Ndokudzidzisa kweBhaibheri. Vakafa havafanire kana kuti havacharangarirwi. Bhaibheri rinorevei parinenge richiti havacharangarirwi? Imwe nzira iri nyore ndeyekuti Bhaibheri rikataura chinhu tisaise pfungwa dzedu. Rine ndima dzakawanda dzinotokubatsira kuti pariri kuti havacharangarirwe kudii. Because pana kurangarira kwacho kuti kuita sei. Because pana akazondibvunza zvikanzi muri kurehera kuti mai vangu kana vafa imi pfungwa dzangu dzofanira kungoti no, ndokanganwa zva kuti mai vakafa. Ani mazona mai rinorevei. Pamwe pacho panoshandiswa vari kuti kurangarira. Pamitemo ine 10 panonzi rangarira zuva reSabata urichengetere vedzvene. Mwari anenge achirevei mukoma? Paanotirangarira. Apa vakafa vanzi havarangarirwi. Saka toda kunzwa kuti kurangarira kudii? Paanotirangarira zuva reSabata hakusi kuti munhu anenge akanganwa kuti kune zuva reSabata. Ari kuti asi ari kuti richengete sezvarinofanira kuitwa.
Very good. Mwari ari kuzviziva kuti unenge uchiziva kuti sabata musi weSaturday, but haasi kungoreva kuziva kwemupfungwa bedzi. Paanotirangarira zuva resabata ari kureva kuti chienda kuchechi, chimira mabasa ako anokupa raramo, uri kuita action kuratidza kuti warangarira zuva resabata nekuenda kuchechi. Saka bhaibheri parinoti havacharangarirwi, riri kureva kuti mapedza burial, musaite zvimwe mamwe maaction anoratidza kuti muri kuita towards afa. Harisi kureva kuti pfungwa dzinodzima kuti ndakafirwa. Riri kunorambidza mamwe maactions anozoitwa imimi mapedza funeral iyoyo. Ekunge muri kucherechedza, muri kurumbidza. Very good. Saka ndokurayira kwaMwari pavanhu vese. But there is one exception. Pana vaKorinde wekutanga chapter 11 verse 25 na 26. 1 vaKorinde 11 verse 25. Yes. Saizvozvo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi, kana kunwa mukombe uyu, munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Right. Saka pari kunzi panapa pane exception inofanira kurangarirwa. Munhu akafa anofanira kurangarirwa ndiJesu ega. Bhaibheri rabva ratotaura mutambo wekurangarira kufa kwake. Raitya kuti vanhu vanozoita come up with mitambo yakawanda. Zvikanzi kana mafunga kurangarira, in fact icommand kuti garai muchirangarira rufu rwaJesu nekuita vamwe vanoti chidyo kana kuti Lord's Supper, vamwe vanoti Holy Communion. Takazvidzidza mumashure kuti haisi Paseka. Saka hanzi kurangarira Jesu. Asi vamwe vese mukoma hanzi havarangarira. Amenoimbotsimbidzira ipapo mukoma. Saka kurangarira kutonamata ndo mabudiro asviri kuita. Yes. Ekuti kana achiti itai izvi muchindirangarira. Jesu tinomurangarira nekuti akafa akasomuka. Saka anofanira kurangarirwa. Yes. Asi hama dzedu dzakafa zviri kujeka muhurukuro inoyo kuti hatifanire kuita maaction anoratidza ruremekedzo kwavari. Hanzi pamunoramba muchiita Holy Communion, muri iwe yekuramba muchitoparidza kuti Jesu achadzoka. Uya akafa achifira matadze. Saka danger pairi mukoma. Pamunoramba muchiita mitambo yekuyeuka vakafa, pane mharidzo yamuri kureva. Ine chekuita nekudzoka kwafa. Iro bhaibheri radzidzisa kuti afa haako haazive. Saka panoitirwa Jesu mutambo, tiri kutondera rufa rwake ende muri kuparidza kuti achadzoka. Ndokudzidzisa kwebhaibheri. Saka vanhu vakasateerera kurayira kwaMwari uku, voramba vaine mitambo yavanoitira vakafa, pane mharidzo yavanenge vachitaura kuti vanodzoka kumba. Vanodzoka kumba. But mukoma, rufu runorwadza mukoma. Tonyaradzana sei? Even matopedza burial, verengai kuna vaTesalonika chapter 4 verse 13 kusvika pa18. 1 vaTesalonika 4 verse 13. Yes. Zvino hama dzangu, hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pavavete, kuti murege kuchema savamwe vasine tariro. Nokuti kana tichitenda kuti Jesu akafa akamukazve, saizvozvo avo vakavata muna Jesu, Mwari uchavauyisa pamwe chete naye. Nokuti tinokuudzai neshoko raShe kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwaShe hatingatongotangiri vakavata. Nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Naizvozvo nyaradzanai nemashoko aya. Mwari anozviziva kuti even taita burial, marwadzo erufu haabva apera. Saka manzwa ndima iri kuverengwa namufundisi. Mwari anoziva zvinofanira kuramba zvichitibatsira kusvikira zvagashirika taakunzwa zviri nani pamwoyo nekuda kwemarwadzo erufu. Toda kutangira papfungwa iyo iri kunzi nyaradzanai nemashoko aya. Chidzidzo chedu chiri kuti kuridzwa kwehwamanda yechitatu part 8. Uya mweya wakati
pachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu wadzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndagashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kuridzwa kwehwamanda yechitatu part 8. Pakudzidza bhuku razvakazarwa hwamanda yechitatu ipiriyodhi yechitatu iri kutsanangurwa but yakanyorwa iri mifananidzo pana zvakazarwa 8 verse 10 to 11 paya panonzi nyeredzi yaipfuta sezhenje yakawa kubva kudenga ikadonhera matsime emvura akavava vanhu akafa nekuda kweizvozvo ndo papiriyodhi chechi payakaita apostasy kunana 313 AD tichienda kumberi. Chii chakaitika? Zvairaramika kuchihedheni zvakauya muchechi zvikagashirwa nevafundisi. Vafundisi vakatanga kuzvidzidzisa, machechi members akazvigashira. Ndo zviri kufananidzirwa nekunwa mvura inovava sezvinoita mvura inoraramisa. Saka kana munhu akutora dzidziso yakatsauka, Bhaibheri rinenge richiti chechi muri kuita asi munenge makafa pamweya. Saka imwe yedzidziso yakapinda muchechi yatiri kutarisa mukoma inyaya yechimiro chemunhu kana afa. Papiriyodhi ndo pakatanga kuti vatsvene vakafa vanga vachionekwa sevapenyu uye sevanogona kubatsira vatsvene vapenyu panyaya dzekunamata. Ndo pakatanga kushandiswa mazita ana Petro, ana Pauro, ana Mai Maria nekutoita minamato inotaura mazita evanhu ava nekutoita nziyo kusvikira nanhasi zviri pakati pevatendi. But chimiro ichi Mwari anenge asiri kufara nacho. Taona munhu kana afa mukoma kuti pane kurwadza kunoitika even after burial. Bhaibheri rati munoramba muchibatsirana sei? Because rarambidza kuzoita imwe action after that. Rangoti Jesu chete ndiye wamunoramba muchiyeuka nekuita mutambo wechirayiro chatenzi. Vamwe kwese kwarambidzwa but rufu runorwadza mukoma. Marwadziwa hanzi kudii navaTesalonika? Hanzi munonyaradzana nekuudzana kuti panouya Jesu vakafa vachitenda vachamutswa. Thank you mukoma. Saka taurai nemwana anogona kuakashayikirwa nevabereki mukoma. Mumudzi kuti Bhaibheri riri kuti kudii? Bhaibheri riri kuti kune vese vakarasikirwa nevadikani vavo panouya Jesu vakafa muna Kristu vachamutswa. Tichaonana zvakare. Ndo mashoko ekunyaradzana nawo. Saka zvinotodiwa ndezvekuti isusu vachiri vapenyu rufu parunotisvikira dai rukatisvikira tiri mumaoko aJesu kuitira kuti paachazouya the second coming hwamanda ichirira tichamutswa tobva tapinda mueverlasting life.
ndokudzidzisa kwebhaibheri. But muchiona kuti pane mutambo unoitwa even after mapedza kuviga munhu mazuva ano unonzi kuno kwatiri kuno tinouti nyaradzo. Chii chinoitika panyaradzo mukomo? Musakanganwe pfungwa yekuti Mwari arambidza. Nyaradzo Arambidza mitambo inozoitwa. Alright, arambidza mitambo. Pamanyaradzo vanhu vanenge vachiti kunyaradzana newapenyu wakasara. Right. Kunoita kuzi zvimwe zvinhu zvokuti kana mukanyatsodzamisa pfungwa zvinoda kunoti netsei nokuisa mibvunzo. Sekudaiwo kuti mudzimai ari ticha ofirwa ari munomu kana muchitungwisa, murume wake otakurwa unovigwa kubocha. Kana vachironga nyaradzo chero vatendi vanopanana madheti anowanzouya mushure memwedzi. Asi nyaradzo yacho hainzi hatiendei kuchitungwisa kunogara amai chero vadzoka kubasa vari kuticha. Inofanira kutonoitirwa kumusha kubocha kune guva remurume wavo. Ndo maitirwe enyaradzo. Saka muri kuona from zviri kuobservwa namufundisi pane maquestions kuti ari kunyanya kurwadziwa mudzimai uyu ticha ari kuticha kuchitungwiza afirwa. Pavakanoviga murume kubocha vakadzoka kuchitungwiza, still achiri kurwadziwa kuti murume wangu akafa. Akuenda ake kuchikoro achiticha vana but ari kurwadziwa. Panodedzerwa nyaradzo, vanhu havauye kuda kusikomunyaradza kuchitungwiza. Naiye ari kurwadziwa anotonzi aende kubocha kwakavigwa murume, ndokunonoitwa nyaradzo. Zvega zvinobva zvakuratidza kuti chiri kuteerwa iguva, hakuzi kunyaradza. Ameno kana muri kuonawo maonero atiri kuita tiri muno mustudio. Iko kutoti nai pane chinorambidzwa here kuti munyaradze munhu kuswera mangwana maviga nhasi. Tomboti dai Mwari aibvumidza kuti vari kurwadziwa stereki hatidzokei kuswera mangwana. But muchiona pano pananwa madhete enyaradzo. Pane mudhara anotobvunza kuti pane kalenda here? Tiratidzei kalenda. Panonyanyoda date after 30 days. Izvozvo zvinotoratidza kuti chinhu ichi mutambo unenge uchiitirwa. But muparidza ati vakafa havacharangarirwa, hativaitire mitambo. Mukoma pane chimwe futi sorry mukoma panyaya iyi mukoma ngapajeke kuti tiri kutaura takatarisa vekuchechi. Because patiri kudzidza hwamandai tiri kuti ndo pakapinda zvinhu izvi muchechi. Siyai musasiye mavharira sekunge muri kuti zvisaitwe. Tiri kutaura kune vekuchechi. Mwari ari kutoshamisika. But pane mumwe mutambo futi mukoma une chekuita nevakafa. Wakutonyanya kuitwa champion nevekuchechi. Kana chiti champion uri kukurudzirwa pakati pevanonamata. Kwete pakati pevanonamata. Uri kutonyanya kukurudzirwa nevano. Kwete kuti pakati pevanamati bedzi nevano. Unonzi unveiling the tombstone. Munouziva here mutambo imukoma? Zvekuti zviya mushure mekufa kwemunhu after 1 year. Right. Kunogadzirwa matombo anoiswa parinda. Anoiswa mushure megore. Saka kana ichinzi unveiling roti kana raiswa dombo riyaka rofukidzwa nejira. Musi wesevhisi yacho ndo panozobviswa jira riya. Mutambo ani mazvona ka mutambo uri kutoitwa iwoyo unenge uchiitirwa. Maybe ngazvijeke vateereri kuti tombstone hachisi chihedheni. Mukatofamba mukatravhela dzimwe nyika dzisiri nyika yedu, zvinotoita sekunge zvinonzi rinda rega rega rine tombstone. Chinhu chinobva chatongoitwapo pasina mutambo waitwa. Because vaiva vanopa mafuneral services zvitori part yepackage kuti vanotongozwa kuti kaviga todai toisa tombstone. But muchatarisa kuti pazvinoitwa nevatendi sekutaura kuri kuita mukoma, unenge utori mutambo unoitwa after gore. Chikonzero panenge pachinzi panopero gore ivhu repaguva rinenge raserera. But mukacherechedza ndo zvaingoita pairohwa guva paitwa hwawa hwendonga mabwe uya wainzi taakuronga mabwe kana taakuvaka guva after gore. Zviri kunoratidza kufanana. Inini hangu mukoma chimwe chinondiratidza kuti mutambo mukoma ndechekuti munoziva kuti pazviri kuitwa mazuva ano zvinotovhurirwa WhatsApp group.
nyaya yedombo musha wese chinhu chinongoitwa nemunhu ega chinyararira because ukada uchita uri wega uchiti no ana pasta ndakunzwai ndichangotsvaga bhiridha ndenda nedombo ndonoriisa unobvunzwa futi udzi chii chaunenge uchita kumakuwa uri wega ndiwo uri kutikandira mhepo iwe ndiwo uri kutikonzera kuti mari dzedu dzisashande pfungwa inenge iripoka nyaya yemakuva satani haadi kuti uiite uri wega anoda kuti uve mutambo anoda kuti uve mutambo saka paunofunga kuti no ndoda kungotiwo pakavigwa baba wangu namai vangu ndidai kana paripo paivigwa vamwe vemusha unogona kunzi hautangira baba wako usina kuita ana sekuru nevamwe vese animazona ka paunonzi ita neamai guru makuva aya paunoda unoti tiringindi tomboti une mari dzako ukada unoti tiringindirana mai guru akafa vaya unobva unzi ava hatina mutupo navo makanosuma here hanzvadzi dzavo kuurungwe anokuona kuti nyaya yacho haipere ine kakunetsa saka mitambo yakadai yakachitanga kufaririka muchechi because yaingobva kune vanhu vasingashandise bhaibheri vane tsika dzavo kuno kutongoti vanoita zvavo zvechivanhu vaitoziva kuti panopera gore toita ndongamabwe edu tounganidzana todai but patiri kudzidza kuridzwa kwehama ndeyechitatu tsika idzodzo dzakangouya ndobva dzapfekedzwa chikristu asi ndobva dzapinda muchechi saka pandinombotaura nevafanhu vangu panyaya yemakuva imukoma pane vanonditi koinga Nehemiya akaenda kunovaka makuva 1 saka ndakazoti ndipei ndima yacho ndoda kuti muiverenge mukoma pana Nehemiya chapter 2 verse 3 to 5 Nehemiya 2 verse ya 3 yes ndikati kuna mambo mambo ngaararame nokusingaperi chiso changu chingaregerereiko kupunyaira kana guta iro rina marinda amadzibaba angu rava dongo namasuo aro atsva nemoto. Ipapo mambo akati kwandiri, unokumbireiko? Zvino ndikanyengetera kuna Mwari wokudenga ndikati kuna mambo, kana mambo achifara nazvo, kana muranda wenyu awana tsitsi kwamuri, ndinokumbira kuti munditumire kwaJudha kuguta ramarinda amadzibaba angu ndinorivaka. Saka ndima iyi haisi kutaura zvekuvakwa kwemarinda, iri kutaurwa zvekunovakwa kwaJudha. Iguta ari kungoti kumusha kwedu, paari kuti rine marinda emadzibaba angu, ari kungoti ndiri kukumbirawo kuenda kumusha kwedu kwakavigwa dzinza rekwedu. Ndakanzwa kuti kumusha kwedu guta racho harisati ravakwa. Saka pane akazonditi, ungabva wavaka guta uchisiya nemakuva acho here? Because iye aida zvekuvaka bedzi makuva. Saka apa chiri kuvakwa, even ukazoverenga bhuku rese raNehemiya, hapana paunonzwa kana pakavakwa guva rimwe chete. Vaivaka rusvingo rweJerusarema. Saka tsika iyo mukoma topa advice ipi? Itaurei zvakanaka tsika iyi yemakuva. Itori mufashoni zvisingaite zvino. Ngazvijeke vateereri kuti shoko raMwari harirambidzi pakugadziridza pakavigwa hama dzedu. Right. Hapana ndima dzinorambidza. Yes. Itsika yakangogara iriko. Asi mukange makuzoita kuunganidzana, right, kuita semutambo, ipapo pabatisise kuti sekuru kana amai vari vapenyu, hapana vanhu vanounganidzana kuti ngativavakirei imba yekugara. Yeah. Asi kana vazofa, vanhu vakuunganidzana kuti ngatigadzirei nzvimbo yavo yekurindira. Ipapo ndo pane mutambo. Iya iri kunzi mushoko, musaite mitambo muchirangarira vakafa venyu. Right. Zvane kuvanamata. Zvane kunamata. Pamwe pacho mugomaka, ezvinezvi tiri kumakore ekuma 20 something. Pane pekuti vanhu vanoenda kunoisa dombo remunhu akafa 1996. Handitika ranga rakatovakwa guva riripo. Ukabvunza chikonzero zvazoita sei kuti after more than 25 years muchida kuenda, unonzwa chinzi ndoda kuitira vazukuru kuti vaita sei vakazvarwa kunana 2010. Ameno mbondibatsirai pangaitwa sei mukoma? Because pfungwa iripo mukoma ka. Satani ane shungu bedzi yekuti Mwari achiti havacharangarirweka. Satani ane shungu yekuti varangarirei bedzi taimutambo. Pangabatsirike sei? Chimwe chinhu unoziva kuti chiri mumazviri chinofanira kuti vanhu vaone kuti pane kuvandirwa chero pavatendi. Ndechekuti
mufi anogona kunga akatosiya vana right kana vazukuru vari kutotambudzika vatori nenidhi inotooneka kuti vanoda zvekupfeka vanoda mari dzemafizi vanhu vari kushingaira ava vanoisa mari yakawanda kunogadzira dombo vasingaise shoma pakunoti vana ava vadye vakasiyiwa kana kuti vapfeke kana kuti vaende kuchikoro izvozvo ndo zvinoratidza kuti zvine kupira mukati zvine kunamata mukati asi vanhu vachishaya hanya nezvakakosha zveupenyu. Inini mumwe ndakazoti makore atavaya asi hamuna pikicha yababa wenyuwo kana mufoni zvikanzi ndinayo. Ndikati amuone here kuti mukaenda nevana kunovaratidza pakafira baba wenyu achiti pana sekuru mavadzidzisa kuzoita nzendo dzekuendapo ko kungovaratidza pikicha vangabva varambe here kuti moda kuti nyepera kuti maive nababa toda kutoona guva nai kune mwana angadaro but muchaona kuti pfungwa yacho iri kuti toda kuti vaone guva yeti pikicha unayo mufoni dzimwe nguva ndikungorizi hangu Mwari ari kuramba tsika yekuramba tichiita mitambo tichidzokera. Unoona musha wese wadhindisa maT-shirt watowo mutambo. Unoona musha wese uchinzi munhu wese $20 watowo mutambo. Vakafa havafanire kurangarirwa. Mwari ndo kurayira kwake. Chidzidzo chedu chiri kuti kuridzwa kwehwamanda yechitatu part 8. Regai timbonzwa rwiyo. Rapera inoenda kumusha uko kufa kunopfeka kusafa ndechamse wamponese apo achazouya iye anondikashira kumusha ndechamse wamponese kupenya kwemaziso akewo moyo wangu kukodza gerudo ronemutsa anondikashira musha kumsoro ndechamsewa mupone sangana asende tatanga kuona Jesu ndechamsewa mupone tazomera naye ndechamsewa ematamsemo kupenya kwemaziso akewo moyo wangu kukodza gerudo ronemutsa asindikatanda kuona Jesu ndechamsewa mupone tazomera naye ndechamsewa ematsa dzemo maoko
tisingazowine urombo ndichaihembane weserioro wekufara hasi ndichatanga kuona Jesu ndichamsiwa ndichamsiwa muponese apo ndichazomira naye ndichamsiwa ematwa zimumaoko ake. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kuridzwa kwehwamanda yechitatu part 8. Tiri kutarisa muperiod panhoroondo yechinamato kubva Jesu aenda kudenga pakaita apostasy yechechi payakatsauka ikatanga kudzidzisa zvisiri izvo. Saka tiri kunyanya kuongorora chimiro chemunhu kana afa. Paperiod yekubva kunana 313 AD chechi yakatanga kudzidzisa kuti munhu especially vatsvene kana vafa vane zvavanobatsira zvinopesana nebhaibheri. Tingechitarisa mitambo Mwari achiramba kuitira vakafa mitambo. Jesu ega anzi ndiye wamunoitira mutambo. Kumwe kwese bhaibheri riri kuti tisadaro. Tichitarisa unveiling yetombstone mukoma. Taurai futi mbichana panyatsobuda zvakanaka. Pfungwa iripo ndeyekuti pane kunenge kukurudzira kuremekedza akafa. Pakuti unoona expense dzirimo pakunoisa dombo paguva, right, kunoiswa mari yakawanda. Ende vamwe vanhu vacho vanoparticipata pakunoita matombo iwaya. Chero ambuya ava vaine tuzukuru twavakachengeta kusvika musi wekufa. Hakuna anoita hanya nevazukuru ivavo. Yes. Kuratidza kuti rudo chairwo chairwo. Yeah. Kuti ambuya hapana chavaidya vasina kumedurira vazukuru vavo. Panoiswa dombo re2000 kutsimbirira pane mutumbi waambuya. Vazukuru vavakafa vachichengeta vachitadza kubhadharirwa fizi $20. Saka zvekuti chero dai ivo vaimuka vaiti muri kundiremekedza here pakuisa dombo pano, muchisiya vana vandova. Saka vanhu vanofanira kucherechedza kuti zvane kunamata mukati. Very good. Ende mukacherechedza zviri kubva zvaita kunge zviri kunofanana sei netsika dzechivanhu dzekurova guva. Zviri kunoita kakunofanana maitiro acho. Chimwe chinhu mukoma, misha iyi haingotange nekuita mawhatsapp group edombo. Mimisha munotombochatwa mukoma. Pamunochatwa mumisha munotombokurudzirana kuti ngatingotengai chipo chedu 1 titengere mwana wedu munhu mupenyu. Ngatingomuitirai firiji timutengere chakati. Unoziva kuti ukati hauna mari mugrupu imomo hamuite noise. Asi vakakuisa mugrupu retombstone woti hauna mari yekucontributa, hasha dzinosimuka dzinokuradza kuti chinhu hachizi chaMwari ichi. Hapana anoita hasha ukashaya kucontributa pamuchato wemupenyu. Asi ukati handicontribute padombo, kune vanenge vakangomirira kuona ndingacontribute here. Zvekuti unotoona kuti ndiSatani anenge arikuda kutonyatsa kumanikidza kumeka sure kuti mese muite mutambo uyu. Chazvinobhohera Mwari ndechekuti bhaibheri raisa pachena kuti mitambo iyi mune musingaitira akafa, nekuti vakafa havako. VaKorinde yakabva yati unenge uchiitira mweya yakaipa. Ngatichionai nzvimbo dzinovigirwa vanhu mukoma. Muone imwe dambudziko rakaitika paperiod yatiri kutaura yeapostasy. Toda ticherechedze kuvigwa kwevanhu vaitungamira pamweya. Vane mbiri mubhaibheri. Wekutanga ndiAroni. Ndiye muprista wekutanga vachibva kuEgypt. Pana Numeri chapter 20 mukoma, verengai verse 23 to 29. Numeri 20 verse 23. Ipapo Jehovha akataura naMozisi naAroni pagomo reHori pamuganhu wenyika yaEdhomu akati, Aroni uchasanganiswa navanhu vake, nokuti haangapindi munyika yandakapa vana vaIsraeri, nokuti makaramba shoko rangu pamvura yeMeribha. Tora Aroni nomwanakomana wake Eriezari, ukwire navo pagomo reHori
Zvino ubvise nguo dzake ugodzifukidza Eriezari mwanakomana wake. Ipapo Aroni achasanganiswa navanhu vake achafirapo. Mozisi akaita sezvakarayirwa naJehovha, vakakwira pagomo reHori pamberi peungano yose. Zvino Mozisi wakabvisa nguo dzaAroni akadzifukidza Eriezari mwanakomana wake. Aroni akafirapo pamusoro pegomo. Mozisi naEriezari vakaburuka havo pagomo. Zvino ungano yose yakati ichiona kuti Aroni afa, vakachema Aroni mazuva 30, iyo imba yose yaIsraeri. Aroni mukoma aive the people's favorite. Aifarirwa nevanhu. Mozisi aive mutungamiri mukuru, but Mozisi ainyanya kausirious kamwe kainyanya. Alright. But Aroni ndiyewo kuti vanhu vati ashamwari, akati uyai ndikuitirei chimhuru. Alright. Saka aionekwa ari munhu anonzwisisa machurch members. Alright. Saka aive nembiri. Saka Mwari vakazwa kuti muchinda uyu paakunofa, burial yacho chaiyo ikaatendwa nevakawanda, ende vanhu vakaziva guva rake, ndinoita problem azofa. Alright. Because vanhu vane tendency yekuda kudzoka kumakuva. Saka burial yaAroni yakawitnesswa nevanhu 2, naMozisi naEliaza chete. Hanzi nebhaibheri vanhu vakatozozviona kuti ko Eliaza ari kudzika kugoma akapfeka uniform yaAroni sei? Hando zvakatozoita kuti vazive kuti afa. But Mwari haana kutendera kuti vaone, aizizwa kuti maiwi paguva paAroni panozoita basa. aizizwa kuti dai ari nhasika, aizizwa kuti mumwe anogona kutotengesa imba kuti asponse rufu rwemukuru akadai, aiziza. Anyway, hationei rufu rwaMozisi. Deuteronomy 34 verse 5 na 6. Deuteronomy 34 pavhesi ya5. Yes. Ipapo Mozisi muranda waJehovha akafirapo panyika yaMoabhi, sezvakataurwa naJehovha. Akamuviga pamupata panyika yaMoabhi, pakatarisana neBheti Peori. Asi hapana munhu unoziva rinda rake kusvikira nhasi. Yes. Maona here kuti Mozisi futi the spiritual leader, Mwari akazvita maune kuti vanhu vasazive guva rake. Sei ndiri kutaura kudai mgomo? Hapana panostate reason yacho. Asi unozozviona kuti bhaibheri riri kutoti ticha. Ndoda kuti mumbomhanya tione kufa kwaAbhurahama naDavid. Imbomhanya imukoma pana tione kufa kwaAbhurahama pana Genesis. Tienderei Genesis 25 verse 10. Genesis 25 verse 10. Ndiwo munda wakanga watengwa naAbhurahama kuvana vaHeti. Ndipo pakavigwa Abhurahama naSara mukadzi wake. Saka pakatovigwa Abhurahama baba vekutenda panozikanwa. Toda kuona David, Mabasa chapter 2 verse 29 na 34. Mabasa 2 verse 29. Varume hama, ndingakuudzai pachena zvatateguru Dhavhidhi kuti vakafa vakavigwa, bwiro bwavo buri pakati pedu kusvikira nhasi. Nokuti Dhavhidhi haana kukwira kudenga, asi unoti amene, Ishe wakati kuna she wangu, gara kurudyi rwangu. Saka patangotora mienzaniso yevarume 4, Aaron, Moses, Abraham na David. Right. Abraham aitungamira mhuri yake kunamata kwechokwadi. Right. But he was more like a family head. David aive mambo, aichika Mwari. But he was more like a political person, a leader. But Aaron na Moses, hongu vaidai, but vaionekwa vari vanhu vepamweya. Ivavo hapana anoziva pavakavigwa. But vamwe ava vaive nezvimwe zvikundla, even vachitya Mwari, makuva acho anozikanwa ende hakuna problem. Sei Mwari akadaro? Aida kuti vanhu vazive kuti mutsvene ari kukutungamirai, kana afa paafira, hapasisina zvaanogona kubatsira macongregates. Isaine mamwe matauriro kuti munhu akafa, chero ari mutungamiri, yes, akaita mukurumbira wakaita sei panyaya dzekunamata, right, kana afa pakati pevanhu vanga vachitungamirwa naMwari, iye haachina nzvimbo, hapana basa raanogona kuita. Saka paperiod yatiri kudzidza yekuridzwa kwehomande yechitatu, kwakachitanga kuitwa mapilgrimage, nzendo dzinoitwa dzepamweya, dzekungoti ndiri kuenda kuguva raPita, ndiri kuenda kuguva raPauro. Unoita minamato yako uri paguva iyoyo. Inguva dzatiri kutaura dzekuma 300 AD. But nekuti zvakabva zvapinda muchechi mugomo, saka muchaona nanhasi pakati pevatendi kunotori nemadheti ari pakalenda dzemachechi
ekutoti dheti ndo pakafa ningi, Votoenda zvekutoti kwaakavigwa. vanhu vanotoenda kwaakavigwa, vanhu votopanana matenzi kuti mayuthi chimbopindai muite minamato yenyu ipapo, vana mai chimbopindai. Saka chinhu chine chatopa kalenda yechechi, because anenge achinzi aititungamira pamweya. Komendai mukoma, tobatsirika sei? Shoko riri kuti chatiri kudzidzira zvinhu izvi kuti kuridzwa kwehwamanda yechitatu Yes. zvakanyorwa kunyevera isu vari kurarama nhasi, Right. kuti pane mamisteki akaitika kare, Yes. pane zvakaakonzera. Isusu tiri kupiwa chenjedzo kuti tirege kuteera semateerero akaita vakuru vedu panguva idzodzo vakarasika kubva pamberi paMwari. Yes. Isusu tiri kunzi kana munhu afa panyaya dzekunamata hatiende nekwaari kuti atisvitse kuna Mwari. Right. Tiri papo mukoma, imimi munobva kuzviyambe kuwedza, tomboti mamuine ungano muri founder wechechi mukoma, inokuteera yakakura mukafa, tonokuvigai kuzviyambe. Pfungwa yeda kuedza kukurudzirwa naMwari ka ndeyekuti sangano ramune magadzira riya, hapana chikonzero kuti vagopota vachiti gore negore vanoenda Vauye kumusangano mukuru kuzviyambe Kwandakavigwa. kwawakavigwa. Ipfungwa yakatanga mumadhark ages, vanhu vachiita nzendo dzakadaro. Onai pane imwe example, 1 Samuel 28 mukoma, verengai verse 3 kusvika pa11, verengai muchimhanya nguva dzedu dzafamba. Samueri wokutanga 28 pavhesi ya3. Samueri zvino akanga afa, vaIsraeri vakanga vamuchema vamuviga paRama, imo muguta rake. Sauro akanga abvisa panyika masvikiro navavuki. Zvino vaFiristia vakaungana vakavaka misasa yavo paShunemi. Sauro akaunganidza vaIsraeri vose, ivo vakavaka misasa yavo paGiribhoa. Zvino Sauro akati achiona hondo dzavaFiristia, akatya, mwoyo wake ukadedera kwazvo. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura kunyange pakurota kana nendimi kana navaprofita. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvagirei mukadzi unosvikirwa ndiende kwaari, ndinomubvunza iye. Varanda vake vakati kwaari, tarirai kuno mukadzi unosvikirwa paEndori. Sauro akazvishandura, akafuka dzimwe nguo, akaenda iye navamwe varume vaviri, vakasvika kumukadzi usiku, akati, ndiukirewo nomweya unokusvikira, undikwidzire wandichakuudza. Verse 11. Verse 11. Zvino mukadzi akati, ndokukwidzira aniko? Akati, ndikwidzire Samueri. Samueri aive mutungamiri, a spiritual leader, but ari more futi like a political leader. Mwari akatotendera kuti guva rake rizikanwe paRama. But Sauro achitonga, uyo ndi Samueri. Sauro achitonga, pakutanga kutonga akateerera zvinotaurwa naMwari. Aisada vanosvikirwa nechii, and aiteerera dzidziso yaMwari. But pane paakaenda panenge pakona, paaida agent yewo, pakaona kunge Mwari asiri kupindura, aenda kun'anga akanoti ari kudei. Achindoda kutaura naSamueri. Very good. Saka Sauro akaenda kun'anga achida kutaura naSamueri, akafa. Pfungwa yandiri kuda pamukoma ndeyekuti chaaendera kun'anga kungotambanudza rwendo paaitoda paguva paSamuel, but zvaisaita kuti aendepo kwaIsraeri, zvainyadzisa kudzoka. Saka rutu yekuenda nekun'anga ka imwe rutu yekungoti ndidzosei paguva, otherwise ndingadai ndaonekwa ndiri paguva, but aitya kuti zvinonyadzisa semunhu akambodzinga n'anga. Ndoda kuti muchibatanidza pfungwa imukoma kuti kune vanotoenda nzvimbo dzakavigirwa direct vachida help, Mwari haasi kufarira tsika iyo, but kune vanoenda indirect. Taurai pfungwa iyoyo kuti vanhu vazvizive kuti chikuru chinonyanya kuitika kun'anga, tisingati vanhu vasaende, tikutaura pfungwa yemubhaibheri, ndechekuti panototaurwa zvevakafa. Taurai pfungwa iyo mukoma. Saka kune kunotaura pachivanhu, vanoenda direct kuvakafa. Right. But iye zvino izvi utsotsi umwe uri kuitwa naSatani ndewekuti chero nekuchechi ari kukurudzira vanhu kuita mitambo yekuti vanenge vachitoenda kune vakafa asi vasingaende zviri direct. Vanenge vakurudzirwa pamwe nemukuru wechechi kana muprofita. Isame strategy. Pfungwa yacho ndeyekuti Mwari haadi kuti tirambe tichirangarira vakafa kuvaitira mitambo. Tsika iyi yakauya muchechi
ikatokurudzirwa nevafundisi, ikatoraramika pakati pedu kutanga nguva idzodzo dzekuridzwa kwehwamanda yechitatu kunana 313 AD. But zvidzidzo pazviri kuuya kudai, shungu dzina Mwari ndedzekuti tsika idzi dzikararamika kumwe, Mwari anoziva zvaanozoita, but kuti dzibva dzadzidziswe here muchechi, vanhu vachikurudzirwa kuramba vachirangarira vakafa, Mwari ipapo ari kuita problem. Dai Mwari atibatsira kuita madecisions akanaka, kuridzwa kwehwamanda yechitatu part 8 ndo chaachiri chidzidzo pakati pedu. Topa vanhu phone number. Hamuna zvimwe zvekutaura kwavanhu. Ndafunga kuti muchangoti ngatibvei kumitambo yevakafa. Shuwa vateereri, ngatiregerei kurangarira vakafa vedu nenzira dzekunamata kuburikidza navo. Phone number dzandakukupai, mukaisa message paWhatsApp tinokupai malink mobva mapinda mumaWhatsApp groups kuti muwane zvimwe zvidzidzo. Phone number dzinoti 0775 90 9095 0775 90 9095 kana kuti 0717 091 615 0717 091 615. Ngatisanganei zvakare pachirongwa chino, the second coming of Christ. Baba ndouya kwamuri, hakuna umwezve kutimanisi yandega ondinoyendepi ndodaira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini mwana wenyu ndomdawira ndinzwe simba renyu zvidiso zvangu zvazadzwa mune inonguva Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini muvambiwe rudawiro notarisa imwi nogashira chipo chenyu ndiponeswe nacho ndodaira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini ndodaira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini ropa rakera parara kuchenesa ini ropa rakera parara kuchenesa ini ropa rakera parara kuchenesa ini. So
Mama not. Amen. Beautiful stuff. Wow. Tungamira